me ask. Nya yego dzingwa chikoro yati kwa yimba zvino. Ai mi kundi shungurudze. Zvitra kundibata zvokuti. Apa chakubata chii unyanzo kutaura nyaya yako? Eto ndidzorera mashure. Nelevura ndandave zvandidzorera mashure. Aya, no no bienge. Don't do that much. Chama pandi zoto akafa. Dizo zinda no manya zoka badi. Doni do tamba mezanda. Do tamba badi. Inda do fara zoguti. Inda fara isa zoka puri kid. Inda zani listi listi zechi. Aso no buzwa kuti. Zizo chini jaga kosha ska. Kana wini zizi. Ngori mo. Kwa wuri mo chama. Ndoto nipe zache mbacho dani tapa zechi. I'm going to go to the hospital. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the hospital.
and this good regate window to call. Ah,
chemin on the tits was about all the tits about the home of the tits.
No, No, Danzibana Susan, who dances when he runyarara, Chawan. Chicha is waiting an answer. As a result, not Slava. They went to Rupanza. Mana can go to the game to Buddha Ashabuda Mumbom, a miracle. Yeah, can't stand that. Aho na nyoka kudari. Ndopaka bato tapo. Inga zvakao mumisa. Mukati hapana musikanzi yakaitwa nevanhu. Ndione sevda. Unyarara na musikanzi. Mano kwa napene zvakaita vanhu. Mukufamba imomo Susan ndinogara ndakamutoka kumboka kuti handidi kana kunzwa any nonsense mukufamba kwenyu pamunenjiti kuzivana marambira kuti musikanzwa handione sekudaro
Saka pari. Ari makararombo. Asi zvino zvirikundikashika manzi. Kuti mwana anoona nyoka pamusoro. Oiona obva kuti tabofota dzakuona. Zvakundirwadza. Zvakaoma. Ndamuona hangu. Zvime. Ende mumuona ari mumba. Azvakaoma. Thank you.